mari amai wakapinda wakanditipinda chikungwa pandapinda wakandivharira dhoo wakiya dhoo ndati komukiya dhoo inyaya yamudikira dhoo hanzi nda kutsividza zvakamboitwa nemurume vangu kuti akambodaya nechi nemukadzi papa hawana kundirepa hawana kundirepa ndabva ndatomira ndati kumuzama kuti asengamaita se makiya dhoo hanzi ndakuduka kwanopinda ndakutsikidza chi zvakamboitwa nechi nemurume wangu ndakada nechi nemudzimai wangu ndizvo handizoziva wangu matauro akaita se awakandiita ndiri momwe ndati handibvurichi ndoda kuenda hanzi wakaita naro muno munhu ndichazodedza kuti wakaita se wada kundirepa hauna murume wako wakamutaurira kuti ndarara nemurume chakumbira tichaonapo kutaure chakaita utombo chimangarira vanhu vavira wataura wakagara wokwidza izvi kuti unzwike wonanga pane nyaya sorry sakaita kuti mhangarire tisaiti naevangelista evangelista anova mudzimai wangu aidanana nadisaiti matimu kuti ndizive nyaya iyi yakaitika musi wa26 October iri Saturday. Mukadzi wadisaidi Matimura akatuma vana kuuya kumba kwangu kuti ndonoti maisi anova evangelist ngavauye kuno. Ini ndibva ndati ndobva ndasendera mukadzi wadisaidi message maisi vane basa ravari kuita havasi kukwanisa kuuya ikoko. Kana muchikwanisa kuuya kune nini uyai. Saka message haina kudirivhara. Tichauka. Message haina kudirivhara nguva iyoyo. Ndobva ndazotuma mwana wangu kuenda anonzi Aleta. Ndonondudzirawo mai Rwishi anova mukadzi wadisaidi kuti maisi havasi kukwanisa kuuya ikoko. Kana muchikwanisa uyai imi. Zveshuwa vakauya ndokubva vachinotorana ndobva vapinda mumba. Saka vakauya nevanin'ina vavo ndobva ndati imimi vanin'ina vacho musina basa nenyaya idzi kana kuti dzevaviri handisi vakuona muchipinda vai mumba umu. Regai vaviri vaite sei vapinde mumba. Ndobva vanopinda mumba ndobva vanotaurirana. Vataurirana ndobva vachibuda ndobva vanoperekedzana. Vaperekedzana vadzoka pandakabva ndabvunza ndakati imbori nyaya yei yamamuchimbotaura nokuti inini handichadi zvevanhu vamwe vachitongana makora vamwe vachipokudzana panapa pakatanga kugara pangu panyowani tobva tatonge vanhu vane wakabva nokuda kweunhu hwakaipa. iwe disaidi unomuziva here? Disaidi ndomuziva. unomuziva sechii? Disaidi taigara pamba pamwe chete pataindoja pamba pamwe chete Redcliffe. Chakazoita kuti uve nechokwadi kuti disaidi naevangelist vari kudanana chii? Mudzimai vake pandakasenda meseji asina kupindura akazopindura kumanheru achiti unditsurirawo mukadzi wake mukadzi wenyu chihure chaari kuita nemurume wangu.
ndobva ndati maita basa mundibatira murume ari kudana nemukadzi wangu ndakuya naye ikoko muite vaviri zvakanzi uyai naye ndo wanichinja ndakatanga kuita sei bata Wakaenda naye. ndakaenda nemudzimai wako Wako. Ehe. Basi. tasvika kwekuye ndobva ndatoti regai titaure ndokunga ndakafonera baba vake tisaiti ndandoda kuuya kumba kwenyu ikoko handamuda kuenda kunoona tisaiti direct ndakuenda kuna baba vacho totaura nani baba vacho ndovaudza kuti ndosvikuita mwana wenyu totaurira nababi baba vacho ndichivatsanangurira vakandipindura kuti idzi nyaya idzi handimo munyaya dzenyu ndopandakati zvakanaka indakuenda kwachief. Sada kunzwa. Evangelista tudzo kuti makatanga kudana narini na decide. Pamusoro nina ndakatanga kuona tese na 2020. Ngatembo ala tese zokwatira vanaikara kuti chira uyazo kuchita shop. Ngabaka musita shop yana ndakadai. Ngamboramba chingota ronyanya kunze mara nyaya dzedza zongosvika nyaya dzerudo vapatairamba chimbotora nyaya dzerudo uyaimbovoda kuirodo iramba kuvhura do saka rimwe zuva akapinda meseji akati ndopada meseji yandadapinda ndikati ndinewana saka meseji iyeyi akapinda ndinewana haina kuti ndakabva ndaisiya irumangu ndobvaiona meseji ndobva ati zvamu nyaya dzenyu dzamunenge kutamba nadzo inandikufarira ndakwenda nodziurani ndisaiti wangotitaura nayo ndobva mumangwanisi yangu kuti wakatsiura nezvamazuva awanda ndobva pamboita pasisina anotaura nemunhu saka inini ndikabva ndazogara ndisisina foni ndagara ndisisina foni ndobva ndazoita foni ndaita foni ndobva yanga yaiwhatsapp ndiragoni ndobva ndisaiti atanga kundibvunza kuti makugara kuti notinanga tatama pamwe pavo achindibvunza kuti makugara kuti ndeiramba kutaura kwatakuita sei kwatakugara saka ndobva tatamu ndobva tauya pamwe futi tatanga takugara ndopa akandifonera andifonera bati ndati ndakuda boyfriend kuti ndaita sei ndakusuwai inini ndandangoti awo ndakati ndimazosenda meseji akati taikika matips ndikuya matips edola ndizokupa idolari pandati haendori ndobva auya ndibata handichane machips ndipei dola ndobva ndatora dola makadana nakwengu yakareba sei ba 2020 ba 2023 makarara mese kangana nokudadarati kutanga kunyepa fitina mamuaa chikwadi vayangoita zvokungodanana chete kubva 23 mi ndaigara nevana nevana saka aitifonera chindivhurewo saka vana ndovaitadzisa kuti murare mese asi mamusina ine problem nayo hamusina problem decide tiudze kuti makatanga kudanana rini uya utaura zva 2023 musori madzishiyese inini namai awa vatitenderere vasirira vanokutaura zvese pavati iwo inini ndakatanga kutaura navo pafoni pane pavasirira vachiti iwo ndivo vakakumbira nhamba dzangu inini kuti kundirochi nhamba dzenyu ndobvatora nhamba dzangu sezvo taingogara tipacommunications epamba kana pasina vanhu tiri kucommunicata pamwe chete chingozisana nezvepamba inini ndakuvatisa shoko handina ndakuvatisa shoko amai ava takakutaura ezvenyaya tiri kutaura nyaya mukadzi wangu inini akazobuda achienda komurehwa kumhamo waiva nebhizinesi ravo remachips ravataure saka ini ndakasiyirwa mari nemudzimai wangu andisira mari ava vabva kufanira pafunga vachiti masiyirwa mari nameroshu waitasi vabuda zvireve mudzimai wangu ndakataita se andisira nivenechi nemari bhizi kumba wangu yadauraiva ndaenda nemari ndasvika nemari amai avo wakanditi pindechi inobva ndapinda wakandivharira dho wakiya dho ndati komukiya dho inyaya yamudikira dho
hanzi ndakutsikidza zvakamboitwa nemurume vangu kuti akambodana nechi nemukadzi saka namavanzi uri kuklema kuti wakarepwa namai bobo papa hawana kundirepa wakarepwa kangani hawana kundirepa makazoita sei wakirwa ndabva ndatomira ndati kumukuzama kuti sengamaita se makia to hanzi ndakuduka kwaanopinda muromo ndakutsikidza chi zvakamboitwa nechi nemurume wangu ndakadana nechi nedzimai yangu ndizvo handizoziwa hangu matauro akaita se awakandiita ndimo mumwe ndati handibvurichi ndoda kuenda hanzi wakaita naro muno munhu ndichazodedza kuti wakaita se wada kundirepa ndakaramba ndakanyarara ndiri momo zvikawandikimira ndonaita se ndaenda kumba ndaenda kumba kudaro mudzimai wangu anoenda 2-3 days ndobva adzoka ndobva ndanomupandira kuti nyaya yamhora ndichinyarara iyoyo then unozonoti mabharira nambombo yakareba sei unozve 30 minutes akwana 30 minutes kuti vazokuvhurira zvavo zvafamba sei ndakangoramba ndakamira mumba mangu wabva waita zvajosefa vana vobuda kudai padare kana paine zvamunoda munzwisa vapinzei saka nyaya dzerudo kuti dzakatanga muna 2023 kusvika izvezvi muri kudana pamusoro wedare yatimuri kudana naisi izvozvadisa makarambana pamusoro pendura zvekuti takarambana nemadaii nemada yekuti tanga takara mabato zvoti dai pasina bato adai muchikuiro aizvishanda izvoeredza zviramba mambo haumude here kuti nai handimude mambo sure ko wakati kutaurira ngiri kuti ngava kwakutima pamezi ndakatotuma mukadzi wangu wakanotaura vese vari tu wakatozoudzwa tu mukadzi wangu ndakatuma ndataure vesa achitsurwa nenyaya iyoyo saka ini naita kutsiva shuwa ndinoende kuti ndo zvaandiita saka ndofana kutsiva pamusoro zviripo here ini manhina kuda kutsiva nekuda kwekuti inini murume wangu anoshanda mausiku kubva kusena 6 o'clock kusvika na 4 o'clock manheru anenge aripo saka ndokumbura kuti vanditsanangura kuti ndakavadedza nguva ina kwangu nekuda kwekuti kumba kwahaguna kana zuva kare takanga tasiya taona mapotetosi kumba kwedu ekuti tigoita matips kumba kwako vanga kusina mari yakaita saka ndizive kuti ndakavadedza nguva asi wataura zvako zvekudanana saka wadireiko ava ivo murumari apapo akakanganisa iwo ndiwakakanganisa kukanganisa kunoitika kwenguva shomani nguva 2023 kuswahili muchikanganisa chete ndanga vachitongoti kamwe chete chete hazvanga zvakangotangokuidzwa mudiyo zvinobva 23 kusvika izvozvi kusvika mabatwa. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Asi unoda kuti ubude ndauna mamubhega kwachinodwa kumoto. Ko Christmas yasvika ikaya sikana gore rese tiri pano todyira futi Christmas pano. Inga zvanyasikana. Ini ndakatokukone munin'ina wangu. Zvinotoshaya kana wakusira pamba. Munomboziva kuti nharaunda yedu imbavha. Mbavha dzarura. Isu pano takatodaidza magati eZC Security. Ndoari kutosara akatichengetera musha wedu panapa. Shuwa here sikana. Zvekutoti kana uchitoda izvozvizvi kuti usare wakachengetera pamba pako, unotovafonera izvozvizvi pa 0773 919 073 vanouya. Zvinoisi zvakutodaka imimi mbinga. Isana mai mumu tingazoiwa nepi mari yekuvabhadhara. ZC Security izvozvizvi ine maspecial offer efestive season yatiri. Alright. Zvekutoti kutovabata izvozvizvi aiwa mitengo yavo yakanakisa kani yakanakisa. Saka rega ndibva ndatongonofona izvezvi ndinodyawo Christmas nehama. Vabate kani mai munhu. Alright. Hamai peshe uchiri pano? Ndichiri pano tandadogitara negitara here naiba peshe. Unoziva pamba panapa tiri kusiya paine ZC Security. Kana uchisiya pano paine ZC Security unoenda kunhu kwako kwese uchifara ukasununguka kuti pamba pari right. Wapowa sarupu here nagadi. Hapana kana problem boss wangu vanakidza this Christmas. Alright. Saka ndinega ndibva ndatonofonawo izvezvi. Dai matokasika kuenda boss tokudaidzirai gadha kakusecha yawe. Nei baba peshe. ZC Security. Stay secured. Stay assured. kusvika mabatwa. Zvakanaka.
saka tikumbire mambo atibatsire kuti tofamba sei kurwara tokumbira mutibatsire kuti tofamba sei. Ndiani ngomsa? Ndiani ngani? Ni 3. Msura ana makore magani? Kombi. Okay, kwa hiyo ni makore makule wana ngani? Ni 1. Une 1. Kizima kwa alibana? Yeah. Alibu. Radio gari ni papira basi. Ya papira, pani gari ni papira. Ndinonditaurire kuti chii chawakabata pavanwaira iwe semudzimai anoda murume wako chii chawakabata chawakazoti pamusoro yedai inini chakaitika ndichoti murume wangu ndezvinhu zvandainge saspenda mamuvhini dzavo saka mumusi akanditi mukadzi wangu una mafuta ndasindwa namaa zvinoitawo izvi vandatotasa kuona maive ndivana kuti adekunivetena pabusiness saka ndakava ndatuma muningi wangu kuti ndinoshedzionera titaura nekunogunda nesada kuti murume wazviziva izvo saka muningi wangu akaenda ivo vakaita sei vakabva vatadzira kuendofunga murume vakabva basa kunaiti anga ari makusei kubva ati hazviezendekoko ivo kana uchikuda ngauyo saka muningi wangu mushure ngauya vakazotuma mwana kuti zvawaisuspekta ndezvokuita sei ndengudzwo zvinongodzwo mwana aikota muvhunzi kuti vanamai ava nabaro shandisika kanzwisa vangamitova kuti ivo wakabata kuti vanodanana here ine kuti ndizozvibata wakabata here kuti vanhu havanodanana ivo handizive kuti vanodanana vakaramba but mamesages anga aripo mukadzi uyu anova mukadzi wachomgo akatumira rake remhiri akawanza kumia akatumira foto rake remhiri akawanza akatumira asina kupfeka. Alright. Saka imimi sekufunga kwedu ane munhu here akakwana anongotanga nongotumidzira picture inheko yake kavanzika kumunhu waasina kumbotaura naye nyaya dzakarerekera ikoko kana imakazvitarisawo azviitira zvinoratidza kuti vane zvavanga vambotaurana ipi picture yacho makatoiona picture ndakationa ndikatonavhunza mai avanasi mumwe ndakatoratidza kuti unowo zvatinotumira namai avo ndikatonavhunza mai avo kumbokomasei makati achachingoro chifoto chemfoni tatiringotama messages pakusei dari takatomboituma kumbo avo hakuna chipikita chefoni chakadaro matoro avaita saye murume wangu pakumubvunza akazoti amai vandovaindi bread even airtime vaimutumira right iwe chitaurika dati ndanzwa kuti makatanga kudanana kwaanengu yakareba ichokwadi maionana kusi dzimwe nguva dzacho dzamaionana maionana wapinda mba asi watumaiwa nemwana waimuratidza kuti kwakune mafapa nemana konguva shoma dzacho aipinda right saka ivo ukarara naye kuiwetu wakadii hauna murume wako aka wakamutaurira kuti ndaurana nemurume wakuendeswa kwe iwewe sekuona kwawakaita pane umoo here hunoratidza kuti wakaona vanhu vanhu vachidana saka wachitaura kuti pafoni zvimwe zvawakaona zvawakasaspekta pamudavo kuti zvimwe zvine zvakapapepita zvino vanhu vaidanana taidanana tikatorara tese umbowo ndinawo nekuti mafotos akutaura namai avo ndinawo nemameseji aitaura acho ndinawo ipapo mafotos acho nekupindurana kwavaita nekukomenda kwavaitawo ndinazvo saka ukadzi kuti vanhu vakanga vachiita sei nditi ukadzi
ndakatonyazonzwisisa kuti shwa vandodanana. I decide inda uchida kupedzera dare nguva. Sorry chakabini. Inini panyaya yemafoto akutorona mukoma wangu. Kwete zvemafoto. Zvekudanana. Inini pakudana namai pakusori chakabini. Pakudana namai awa handidi kunyepa pamberi paMwari kudai. Handidi kunyepa. Ndofunga musataure pamberi paMwari kana uchinyepera dare. Because dare riri pasi paMwari. Ukada kusudza maoko uchinyepera Mwari pamberi pedare hazvifambi zvakanaka. Sei uchida kunyepera dare pamusoro peukama hwako nemudzimai? Nekuti mudzimai haapenga. Anopenga mudzimai wako. Ane history here yekupenga. Changa kupengera chii kuti akutaure kuti taidanana from 20 chakati. Inini pakuchangamira ndinyepa handikasiyi kuti akandivengerera. Asi kudana naye handatsikadai naye. Handidi kunyepa. Asi wakarara naye? Handina kubva ndarara naye chakabini. Handina kubva ndarara naye. Iwewe evangelist wati wakarara nadisai kukangana. Pane here chaunogona kuti unoziva chisingagona kuzikanwa nevamwe vanhu, chinogona kuzikanwa chete nemunhu akarara nadisai, zvokuti tikabuditsa vanhu vese munomu unogona kutiudza zviripo here? Ishe wangu hapana chamungakwanisa kuziva, asi chandinokwanisa kutsanangura ndechekuti hapana munhu angasendere munhu foto yekusina bokera marara nese obva akomenda foto iye asina bokera. Akakomenda achiti kudini? Akakomenda unogona kuratidza kufoni yake. Iye pamiri wake hapana zvaunoziva here? Anenge ari manheru akamaziva. Hauna kuona mamakadzima marai. Alright, pane mamessages akasendwa. Ari papi? Chaone mamessages acho. Ora zvakanaka dare. Mwenda mberi izvi zviri pachena. Uyu mukomana inhubu aibata mudzimai wemunhu. Iwe murume wako kana ainyepai kunyepera zviri pachena. Vanhu kana kuti vachitodanana kana kuti vakadanana vanhu vakatorara vese sekuona kwatenda dare iye anekina hapana chaangavengere kuti angataura zvinhu zvakadaro mberi pedare rino. Saka zvinozivikanwa zviri mhosva yakakura kwazvo kutora mudzimai wemunhu uchirara naye. Handizve? Saka une kodzero yekuti uripiswe kutora mudzimai wemunhu uchimuita mudzimai wako iye ane murume wako. Kana chinhu chakaipa chinosvibisa even munharaunda yamo chinhu chinonyadzisa. Ndosaka maizviita muchivanda kunoripa mombe mbiri January 15 asati avhura dzichiripirwa murume wako. Iwe murume tichaona mudzimai wako uchiri muda here vanga uchiziva here kuti vakarararisa vanhu mazuva ano mune zvirwere. Iwe musikana makange makaprotected wati makadzivirira mazuva ano mune zvirwere. Mudzimai wako uchiri muda here sekukumbira vamwe toruregerero sisi vacho vachimirirawo munyina wavo vatsanangura vandakaita ndakamuregerera wangu first chance. Asi pane kamwe kafungwa kambobuda kare kekuti iwe wanga usirikufambawo zvakanaka. Handiti iwe wanga uchisuspecta kuti murume wako haasi kufamba zvakanaka. Wati chii chaitikawo nomurume wako? Zvei
Okay. Saka wangosina trust nemunhu wavo. Asi hapana hapo zvawakabata. Alright, zvakanaka. Right, iwe waita zvakanaka kuti wataura kudare kuti wakamuregerera. After waziva kuti akakutaura kuti akarara naye. Wamuregerera zvakadaro. Ndamuregerera chachada ndimuregerera. Sisi naiwa vakandikumbirawo uregero. Chitikukumbirawo for this second chance. Second chance, sisi vakabuze ndandatotaura navo vanomira naye zvakanyanyisa. Ndakawanditayo pamini takukumbirawo takachatsa. Asi takukumbirawo for second chance. Ora zvakanaka. Iwe murume uchikuda mudzimai wako here? Iwe mudzimai uchikuda murume wako here? Tichatokurudzira kuti mabva muno. Uchapa hwamakaita hwakaitwa iwe makaita uchapa hwenyu handitika. Asi patakuenda kumusha uko ngatinogara zvakanaka. Iwe siyana nemukadzi wemwedzi, iwe siyana nemurume wemwedzi. Handiti mumwe nemwega agara nechimba kwake nemudzimai wake, mudzimai nemurume wake. Handiti hazvina kunaka izvozvo kuti munotorana madzimai, torana varume. Handiti toda vanhu vanogara zvakanaka vachiremekedzana. Right. Mombe dzinoripwa dzichiuya kuno dzichizotorwa nemuridzi wacho. Inouya iri mari, kana iri mari 450 pamombe yega yega. Asi kana dziri mombe dzinotsika unanadzo pano kudaidza anofanira kuita sei? Anofanira kudzigamuchira. Vabereki vemusikana vari makataura here nyaya iyi vabereki vachiziva? Vabereki vemusikana vakaiziva here nyaya? Vakaiziva nditete. Vabereki vangu even kuya kwataenda kunokuva tozviziva vese vabereki vedu. Zvakanaka.